Fantan. Hayi ndinonakirwa naFantan guys. Inini Fantan ndinomuda Fantan. Kana usinganakirwa naFantan, you have one problem and I'm going to explain it straight into your face. Hanzi Fantan aura dance, Fantan this, Fantan that. Muri serious here? Mukutaura Fantan wandoziya kana kuti muri kutaura mumwe Fantan? Because in Fantan wandoziya uyu. This Fantan haana kumbobvira aura dance. Anyway, mageto isi ndopaiva pando kana chitaura nchiti inisa sekuru kudu. Munhu usati wapinda muindustry, you need to understand how the industry works. This is exactly why I respect these two men, Levels na Fantan. Guys, do you understand kuti chii chinenge chimboitika muindustry? Wakambopinda same industry, unouya naso unotaura kuti Fantan anopenga Fantan aso there. People like Konangala need to be schooled. Konangala, you need to sit down. Anyway, I'm going to explain why ndakambogadzira rimwe video ndichitaura kuti Fantan na Levels timu ramuri kuona apa iri andinokuona rakaromba. Timu irori rakaromba and handina kumbo withdraw my words angu. Timu ramuri kuona iri rakaromba. Vakomana ava vakaromba ruzivo. They use scope donoro. They are in the game for moolah, for money. These are businessmen. These are business people. Saka iwo neka level kako netu brand kwako. Waunzwa tukumasuwa ichuku. Wongouya wongotanga kuda kudictator zvinhu zvakashandirwa nevarume ava for a very very long time. Hapana zvaunotaura, hautaure panotaurwa naFantan. Unoda kutaura kuti kudii kuna Fantan. You see inini? Mukuona inini? I used to hate Fantan passionately. Ndainge ndiri munhu akavenga Fantan ndichiti Fantan bandandisa ndaita sei? Ndakuunderstanda kuti industry inofamba sei. Those guys deserve whatever they are getting. I know a lot of people, they hate Fantan and Levels or choose sport ne success yao. Inini? I run a record label. I have my own studio. Pando record my artist and I wish uye ndinotonzwa pressure ye competition inobva ku choose sport. Mazuva ekutanga ndaivenga choose sport like what I've said. But after ndazodzidza kuti chii chiri kuitika neboys re choose sport. Why boys are so successful? Then I realized kuti kuvenga kwandaita Fantan, Levels ne choose sport ndaitopenga. I can tell you kuti what I've got, zvinhu zvandaanazvo kana zvandawana mushure mekufarira Fantan zvakawanda than zvinhu zvandakawana ndichizama kuvenga Fantan, Levels and choose sport. Unoziva kuti kuvenga munhu it's a full-time job risingabhadharwe pamusoro pacho. You don't get paid. Instead, you need to learn. You need to sit back, relax, watch and learn how the big dogs play, how the big sharks swim. Munhu anonzi Fantan wamuona ari paside pangu is a businessman. He is into the game for money. Iwewe you get into the music industry for fame. Uchida mahure, uchida kuonekwa nevanhu wakambopinda nawo kuchikoro kuti hanzi ona enda kuimba mazuva ano. Uri kuda kutrenda. Then unobva wapiwa trending ya stage yacho yekutrenda, spotlight wotrenda ka. Hando zvawakapindira uchida. Ko zvekuda kuzoziva kuti mari yaiswa pakanaka panodziyana Fantan uri kuzvitora kupi? Uri kuzvitora kupi zvinhu? Iwe wakatanga game usina kuti I can tell you and I can assure you kuti 98% yema artists in Zimbabwe havana kupindira mumangoma for money. No. Vakapindira for fame. This is why mchiona vazhinji vacho vachifa vari varombo, vazhinji vacho vari kukwenya magaro munovaziva mazita hatitaure but munovaziva vakaita mukurumbira asi havana mula. Saka it's all about mission. Wapinda uine mission ipi? What is your mission? What is your mission? What you come in for is what you get. You came in for fame. Uda kurira, uda kupisa, sezvikuita ningi na ningi. Moto mberina, wakupisa pa.
wakupisa wakuda manje kuda kuvhurika manje kuda kuona kuti mari iri papi. Mari yei? Wakamboya nemari here uchipinda iwo? Did you invest money? Because you get what you invested. If you invest money, you get money. Levels na Fantan, these guys, they invest money. They sacrificed. I'm trying to say they put effort, money, they travel, they talk, they broke my deals. Nevan. This is how they are getting rich. Then you just wake up and say ana levels na Fantan na kutora mari. Yes, varukutora ndo vanenge vachiorganize that thing nana chipas. Kuti chite successful imi makaisa chiipa. Zvawakatoona izvozvo, it's enough. Talking about Konangale. Konangale wakawana exposure. Wakawana. Fine, it's good. Work on that your exposure. Use that exposure. Andukona. Konangale, I want you ask yourself, why did you get into the music industry? Don't say it to me, but answer yourself, and deep inside, you know why you get into the industry. Between mari kana kuti kurira. Waida mari here kana kuti waida kurira. Let's be frank here, guys. 98% yema artists are kupinda mu industry yeku Zimbabwe varikuda kurira. They don't care about money. So they are not even investing in money in their music. Izvozvo tinobvunza munhu wana akainvesta. Izvozvo ndokana ndichitaura nyaya, ndokana ndichitaura many times. Look at me. Look at how my video is coming out. I invested in this equipment so that no quality, no international stuff. So I deserve to complain kana something because I have something to lose. You don't have anything to lose. You don't even know what stage you don't even know all of that. All you need is exposure. ChillSpot gives you exposure. Once you get exposure, then you are on your own. You do your own stuff. Why mchida kuyamwiswa ne ChillSpot kusvika mabuda ndebvu kudai muchingoyamwiswa ne ChillSpot. Vanhu vese vanongoti hey ChillSpot yakaipa yakadi. You need to understand and you need to know this from today. Kuti ChillSpot is in the music industry for business and they are doing it perfectly. Vakada kuita zvamuri kutaura izvozvo, they don't survive. Vangadai vasiri pavari apa nhasi. Dai vakateera pfungwa dzenyu. Ndosikana iwe uri papo ChillSpot iri pairi. It is time to look at ChillSpot, to look at Fantan and learn. Inini maziva kuti ChillSpot ndoifananidza nechi? ChillSpot ndoifananidza neZanu PF yemangoma. Then vamwe anapambwa ndo andofananidzawo ne ChillSpot yakamaster chigame. These guys have been in business for a long time. Vakagadzira foundation yavo. Regai vadye, regai vaite zvavari kuita. Instead of complaining all day long. I told you and I'm going to tell you for the last time. Watch and learn. When you see Fantan, see a lesson. Tarisa zvaari kuita zvinhu zvake. Kana uri ghetto iti rakangwara risiri mangoma risiri in the music business, you can be successful kusvika palevel raFantan kana ukaita zvinhu andiri kutaura izvi kuti watch Fantan and learn from Fantan. In the next 5 years, implement that and you will see what is going to happen. Usateerere vanapambwa vakapinda muindustry vachida mauri. Kama makapiwa kamahure muri kumawana hamuchamadika. Ndozvamakapindira izvozvo. Kana makuda mari, go back again to the drawing board and start again. Mupinda mumechi muchiziva kuti murikuda mascores here kana muda kungodefenda. Kubhora zviri kuwani zvekuti vanhu vanopinda vachida mascores. Tonogohesa kuti vawine. Vamwe they believe in defense, in defending ngechelsea. Timu yangu zvangu but inombondirwadza mani timu yayo.
So ana Fantan vanopinda mugame vachiri winner nekugowesa. Tora bhegi vachiisa panodziya. Vamwe vanhu vanopinda muindustry nekudefenda. Machances ako ekuwina newe tingotamba bhora rekudefenda mashoma because you are not attacking. Unongochitotemba nemadraw. Manja sipazuva ese anoitwa madraw. Saka vanhu tiri kuti dzidzai from levels and Fantan vakaromba vakomana. Vakaromba ruzivo, scope donoro. They use their upstairs to make money. Use yours. Stop complaining all day long. Can I teach a lesson from this video? Hit a thumbs up on my video, share this video, like this video, ring the notification bell, and don't forget to subscribe. And I'm not going to say good. I was going to Fantan.